prophecy. It will bring renewal, refreshing, and peace to the hearts of people across every nation and in all that participate globally. Affirm that the perfection of Christ and the splendor of his power will be manifested in homes, cities. Praise to his name for his goodness. Alikoto Fradea, Geran Necrondo Sonte Kipa Carito Cora Paritia, Geranito Like Nafracti Conotiete Lecta Capaya, Icranines Unge de Li Fracta Capali. Garanide Baranico Sota Capacoto Leketa Caracanondea Gractico Practico Rapande Geratico La Pradia La Conde Fati Lige Mana Coto Copra Lidekea Anagenga Sonja La Bahanta Ikanango Toko Paka Ne Fracti Ligebaya Anigo Bariteka Teligo Baliganantia Garataka Pakata Ligo Canifa Ligo Doya Garatika Paka Cora Lianande Paralako sota kabahanda lagondo paka nengeta kapaka teke ralea gorako son shapataka ingatalaga baligono fantolo barinangeta garadigo sapakatakaya gikanifrate koraliata jaramanangolo toko pakatea garakte krason kratika kondeya itliktolo baralaranda arabaligo robalataka balakoto kurapata kapala Rananta, Gepala Maningoto, Urapakato Coralia Namfrade, Ikalamananta, Ishtalamanengo Sota, Bakarida Brala Koto Franitaya, Ingato Pakanenge Rata Kalabahanda, Igerada Kapakatia, Girastiso Fralia, Inafalia Nangotopa, Garanango Sokateka, Balange Tekeka, La Krongo Saint Shirate, Garatika Palea, Garaki Compralia, Akorokoti Kapanda, Lakondo Prananga Pakata Kapakale Kotoya, Graningo Salabanda, Jorarabalakate, Geranengo Sontolo Barada, Bakolomba Ralego Topakataya, Arabala Tokurabalakate Kapalaya, Gepalamande Koradita, Akamande La Barateka, Gepaligo Mondolo Braninana, Ilamanengo Tola Balanda, Jorada Balakata Baligo Rataya, Igerada Koka Baralanata, Karabara Manangataka, Kikoto Paligo Radigesa, Jorab de Kopalegono Porateka, Igebalanga Trone Frade Brondegama, Lada Baraka Soko Pakatea, Barakato Kurabalanda, Gedana Maligo Tokora Bagada, Joramane Gerateka Paleta, Lagoto Korapakatekaya, Ikapala Manengoto Brananda, De Ramande Legoto Pakatoya, Bakano Franenge Tapa, Irago Sandala Bahata, Garapakata Kerata Kapale Kotoya, Garadabali Garamani Koto Pakati Valea, Lakdigonde Zanjilafra, Gerabalakata, Gerab de Kotokupakia, Laktengra Dedea, Ilina Manangataya, Geraningoto Pakatia, Jopraga Rolomandea, Latom Vrana Manengata, Garalabalego Kopakale de Vola, Igalamanengo Tapa, Igaramanengo Rabalatakaya, Ilamanego Baralamande, Ekatoko Pakaratika, Garanifrala Marananda, Ikalirobande Vradoza, Joramangeto Pakataya, Lakoto Praki Sola Bradekota, Braketo Gronengra de Salabalia, Galira Balakataba, Ilabala Katapada, Lactom Palamanangata, Ishrofrana Marago de Bane, Ilamanigata Prate, Ikaprala no Fruta, Racobrala Dogozea, Elamaningo Toko Pacate Carapakea, La Devado La Pacarate Coca Palaria Lada, Ilabala Koto Kuraneta, La Corra Bagadaya. Garida balakoto kukapala rabadoze, isto frakatia, branga songredita, gerara bala negota mahanda, lagabara lita kapakaya, ikena malana varikoto kopakari, dariana frala braki surarabantra, itla kotlete glabrelia tobra, la rona frabarata, karabala koto kukabrelia de, la gole frade gabala netrosta, rakdogorananga barata. Girada barakatoko pakiradea, kaprala konto fradea,
Shombra de Gezarabanda, Iagontro no Zangeriata, Gerana Maligoto Kapaya, Iklati Kalabali de Goze, Isholo Fraramania, Ragrasu Irab de Brosa Zofraya. Ageizo brange do korataya la geraba karata gepraligono kotia iklatiko balarinenia aligono fraya kikolotisia aria suria matitia itite menenge sulo zofrea akilombro longi ala nilelea ikelala manino nongosia ti de site paya itumaki kombro radidea L'hermanongo bradego tombradita, giranambro do senjuro frote, giradi froni supradidia, iagombra di degesa, jura brakito fosite, girabdakatia, junofrosukoti, ikimaniketakapa, la nigroda bahanda, la nagabarana malegora bahaya, granambra de gora pakati, barakado zonji la frata, Makito Kiraparu Kroma Prutisi Prakito Prangia Imbralia no Frote Kaba Ina Mandela Taka Lakati Koparadi Juradigo Braningata Lino Frodo Gobo Sarabanda Ilamanenga Rabarata Jorabakaritofa Lebrakito Brodidi Ilimana Grodogobara Jarakosa Iprakotopaya Ilamange Trotida Gradabala Rodose Gapralo Vonzijaya Galabria Kotle, Ilakalia Lada, Ilala Mangaya, Lalia Manga Toflita, Lanoga Satapa, Lakoto Labahande, Lamaningo Topa, Igamala Toko Pahadi, Geneva Ligetaba, Lanovra da Bahade, Gerabalate Kopaha, Alamanandea, Yama. Andolo baligetaya, Ijolo fradigeta, Garabali Garamaningata, Labarego do Bakatofata, Haya Kako Sayaba, Ilamanangataya, Ilamanangasaya, Ingesolera. Ijolo mandroli de bahada, ilabrada gosota pakata, labarana mangoto kotekia, garida baligodo manigataba, ijolo vrada gataya, bakoto frani. Gatapakaya, ilaga para la banigoto. La condo bradagata, la ranafra di gotoko pakata, la kokati kapa, la krana sanda la bahada, la koto branandi kataya. Oh, glory to God. Oh, we thank you, Father. We thank you, oh Lord, because the wave, the healing wave is moving, is flowing all over the world, in every nation, in every city, in every home, yes, in every life. Everyone connected, thank you. Thank you. Yes, for the activities of heaven taking place in their lives everywhere, bringing healing to them, wholeness to them, salvation to them. Father, we thank you. We praise your holy name. We honor you. Thank you, Father, in the blessed name of Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. You may be seated. Once again, I want to thank my man of God for the opportunity to lead in prayer. Feasting on messages from the Pastor Chris Digital Library just got more exciting. Experience the transformative power of God's Word like never before, with life-changing teachings by the man of God, Pastor Chris, on the Pastor Chris Digital Library. Now available in all of the most widely
Christus in jou, de hoop van glorie. Vanaf dat moment, wanneer Christus zijn intrek neemt in de kamers van jouw hart. Spanish. Vamos a usar el nombre de Jesús. Expulsar demonios. French. Je pourrais vous montrer plusieurs autres domaines importants dans la Bible. Arabic. لا يمكنك تمجيد الله بجسد مريض. Mandarin. 白衣的人站在他们旁边，当耶稣升天，两个天使出现在门徒注视耶稣的升天。 Russian. Вот почему вокруг так много убийств. В мире так много насилия в мире. German. Tat es in Christus. Das habe ich gerade gelesen. In Christus Jesus. Er tat es in Christus. You can now access these powerful teachings culled from the Healing Stream's live healing services with Pastor Chris, with titles such as Who is in Your House? Where is Jesus? What is the purpose of healing? Knowing God's plan for you, part 1 and 2. Why did Jesus come? Using the name of Jesus. He has given us his glory, the benediction, and others in your preferred language, making it easier to understand, receive, and walk in the light of the Word. Don't miss out on this incredible opportunity. Subscribe to access these messages in your preferred language and experience the miraculous. Download the Pastor Chris Digital Library app today from the Love World App Store at www.loveworldappstore.com. Pastor Chris Digital Library, a place of solutions. Wow, what a blessing. Right in your language. Yes, the Pastor Chris Digital Library is a place of solutions in every language. So download it and start getting access to these powerful messages in your language. We are going into a very special segment right now. And here we're going to be sharing with you testimonies from previous healing streams, live healing services, and from the healing ministry of our man of God, Pastor Chris. And to anchor this very special segment, join me to make welcome
a member of the Central Executive Council of Love World, the host of Real Miracles Today. Please welcome the highly esteemed evangelist Dr. Eddie Owase. Hallelujah. Ndiri mupenyu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nhasi izuva idzva, upenyu huzere pasi rose, munyika dzose. Upenyu huri kuuya nokuda kwevhuserere iri rokuporesa. Ndoda kutenda baba vangu vanonditungamirira pakurarama, mufudzi Chris Uyakilome. Ndoda kuvatenda nokuda ndipa mukana wokugona kutungamirira pachikamu chino. Makore akapfuura, nyika yose yakasangana, kasiona zviminana ichiitika muupenyu hwavanhu kuburikidza neshumiro yokuporesa yamufudzi Kristu. Akaona vakafa vachimuka, mapofu achivhurika meso, zvimumumu zvichitaura, zvishamiso zvakawanda zvichiitika. Kuna mhuri dzichidzoredzaaniswa pasi rose. Ndo zvanga zviri kuitika muupenyu hwavanhu. Tinotenda Mwari nokuda kwezuva ranhasi. Nhasi zuva rekuvimba naMwari, resimba, rokudzoswa kwezvinhu zvakarasika, zuva rezvishamiso. Nhasi tine vamwe vakasimboporeswa mushumiro iyoyi pamufudzi Chris, zvikuru sei vakaporeswa kumavhuserere iwaya. Tinavo nhasi pano kuti vazotiudza zvakaitika mukati muupenyu hwavo. Change iri nguva inofadza, inosimbisa. Ndoda kuti kwamuri nguva yakakosha ino. Simba rokuvimba naMwari riri kuwedzekwa kwauri paunenge uchinzwa uchapupu. Ava vanhu vakanyatsoporeswa pachokwadi. Teerera zvavakaita, vachikuudza zvavakanzwa, zvavakagamuchira, zvavakaita, zvavakataura. Iwe wotarira zvekare kuti vashanduka zvakadii, zvishamiso zvavakasangana nazvo noupenyu hwavo kurarama. Uchapupu huripo kubatsira kuti newevo uwane munana wako. Uchapupu hunokuita kuti uwanewo uchapupu hwako iwe. Izuva rako, inguva yako. Ukachigara woteerera uchapupu uhu kuti ugogonawo kuvimba naMwari, kuti ugopora. Pano ndine nyaya yaunofanira kunzwa. Munhu ane ungano rwaunofanira kunzwa. Ndoda kuti mumbogara pasi moteerera, moona nhoroondo iyi tozotaura. Pastor Johanna from Iran suffered for Ava 12 mufudzi years chronic back vari fistula, which was an abnormal Iran connection that developed between his spine and his skin, causing blood congestion and high pressure in the spinal cord. vanga vane He ronda ravakaita experienced padumbu chronic pavo. back pain, Vanga difficulty musana wanga walking, wachivarwadza, maintaining vasingagoni balance, kunyatsofamba severe pain kana radiating kunyatsomira, to his achirwadziwa legs and chaizvo, arms, makumbo achirwadza, redness and maoko swelling with achirwadza, discharge achioma, around the fistula,
And the only solution Piswa. was to surgically remove the inflammation. Vaifanira which he declined. kuinovhiwa asi Things vakaramba got worse kunovhiwa. as the fistula got infected and began Asi to zvakazonyanya have kushata. discharge accompanied Ronda riya by parakazenge smell. It became raiva difficult for him to sit neutachiona. down, and the Akanga discharge and vangobuda odor mvura. slowly eroded his confidence, Eh, and this greatly izvozvo affected his zvakavanetsa. ministry as a pastor. Asi His strong somufudzi determination vanga to bring an end vasingakwanisi to this kushumira. uncomfortable situation made him participate Vaka- in the healing streams live vakazopinda with mu Pastor Chris. Vhuserere During the program, the man ReKuporesa. of God, Pastor Chris, Vavakanga vari ministered to the muvhuserere oro, global mufudzi audience. Kristu vakashumira kuvanhu pasi rose. Ndiwo mufudzi Kristu vachishumira ava vachidzinga mweya yetsvina, vachidzinga mweya yakaipa kubva mudzimba, vachimira saJesu vachidzinga mweya iyoyo, vachirayira kuti vanhu vaporeswe. Ndivo vari kunyengeterera vanhu vari kunyengetererwa ipapo vari pasi rose. Chimwe chinhu chakabva chaitika kumufudzi uya wokuIran. Nhasi vari pano kuti vazotitaurira zvakaitika kwavari. Hama dzangu, mufudzi yoya ana vari pano. Ngativagamuchire ivo mufudzi Yohana. Haleluya. Wow, ndivo vari kudigaira vachiuya ava. Haleluya. Oh, malabaya katamasakaya. Wow, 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 wow. Haleluya. Wow. Chango chigwindiri. Haleluya. Mufudzi Yohana tinovakorokotedza. Pane nyaya huru yavanoda kutitaurira. Ndo vatabva kuona ava, regai vatiudze kuti izvi zvakaitika kwavari. Vanotanga nokutenda mufudzi Chris nokuda kwemukana iwoyo wavawana. Vakatanga kurwara makore 12 apfuura. Vakatanga kupisa muviri vachihuta. Vabereki vavo ndomba vaendesa kuchipatara. Ndokuwanikwa kuti vanga vane utachiona mumuviri mavo. Pavakanotarira muviri muya vakawana mune bundu. Bundu iri yanga richikodzwa nokuti papa nechivhudzi changa chimera chidzokera mukati nechekumusana uku chisingabudi kunze. Chiremba vakati regai ticheke pese papa tipabvise, asi tikachekuvhiya kudaro hauchagoni kufamba, hauchagoni kuenda kubasa. Unofanira kumboita mwedzi 2 wouri pamba, asi kwanzi ndandisingakwanisi kuti ndimbomira. Vakabvisa havo humwe utachioni. Vane mushonga wavakanga vachishandisa ukutsvaka kunyaradza utachiona ihwohwo, asi upenyu hwahwo hwatoshanduka. Pabundu ipapo paingobuda ropa uye zvaibuda ipapo zvainhuwa. Vanga vasisagoni kuenda kuna vamwe kana kuvata nomudzimai wavo kwakwa kunetsa nokuti vanga vachinhuwa. Kawanda vakanga vachipota vachingonamata pamusoro pazvo dzimwe nguva zvichimbonyarara kusvika vazongozvigamuchira kuti ndo zvavava, vongotorarama nazvo. Asi vanga varingogara vachingobvunza Mwari kuti nai Mwari, inini ndinoshanda wani, sei ndichifanira kurwara kudai? Vakambonyengeterera
vana vakapinda nerimwe vhusere rokupora iri. Saka ivo vakanga vasiri kumbotofunga zvokuporeswa, ipapo vanga varingokoka vanhu vachiva vachipinda vhuserere rokupora, ivo vasingatombozvifungi kuti vangaporeswa. Saka vari muvhuserero rakaitwa muna Chikunguru, vanhu vanodarika 10 vakaporeswa musangano ravo, asi vaisiti kana vakatarira pane ronda paya vaiwana pakanyorova ropa neivo geza ipapo. Asi musi uyu vabva kuvhuserere rokuporesa iri, muzuva iroro vakaona vakabata vakaona hapana ropa, vakashamisika chaizvo, ndokubata kumusana kwacho ikoku ndokutarira, havana kana zvaitaridza kuti pane ronda. Kavoshaya kuti ako sei chiri kuitika, ndokuramba vachingobata ndokutoita mazuva 2, 3 vachingopota vachitarira, asi pasina, ndokuchitozoona kuti havanga vatopora. Izvozvo zvakavapa simba, zvikavawedzera simba rokuvimba naMwari. Saka kwanzi vanoziva kuti ndo nguva ino yatiri, ndo nguva yezvishamiso neminana, kavanoda kuyambira munhu wose ari pavhusere rino kuti nhasi ndo zuva rawakagadzirirwa naMwari rokuti upore. Kwanzi nyangwe uchinetseka kuvimba naMwari, usatombofunga kuti unochapora nenzira ipi. Ndoda kuti ivo pamusi wavakaporeswa vanga vari kutoshingaira kutsvaka kuti vana vesangano ravo vapore, asi ndokutozoona kuti ivo vanga vaporawo. Iko zvino vagona kupfeka zvavanoda, vaisingofana kupfeka nhumbi dzakasvibira, ipapo vangopfeka dzakasvibira chete, iko novagona kupfeka dzose nedzakajenjemera, hadzichasvibiswi. Vapora, vakapora, hapachina kana panokurwadza, hapachina kana ropa, hapachisina utachiona pamuviri wavo. Haleluya! Ngatizive vanoti kudii kuna mufudzi Chris. Vanotenda mufudzi Chris nokuda kwemukana iwoyu. Uye vanoda mufudzi Chris zvikuru. Vanoda kutaura nechimutauro wavo wokuIrani kuti vanhu vokuIrani vachinzwe. Haleluya! Saka regai tinzwe vachitaura mashoko avo iwayo, vachitaura kuvanhu vokuIrani nechirudzi chavo. Vakutaura zvino nechirudzi chavo chokuIrani.
ngaizvigadzirike tinzwe vachitaura. اگه در ایران هستید حتما این برنامه رو تماشا میکنید. از ابتدا تا انتها در این برنامه بمونید و تمام این کلماتی که شما میشنوید، کلمه حیات و زندگی، اونها وارد وجود شما میشه، روح شما رو شفا میده، زندگی شما رو تبدیل میکنه و تغییر میکنه. اصلا شک رو به خودتون راه ندید. دعوتتون میکنم حتما در این 3 روز با ما همراه باشید در تمام طول برنامه و شهادت‌های عالی از کار خدا رو خواهید داد. آمین. Amen. Haleluya. Vazvinzwa kuIran. Tinovatenda chose mufudzi ava nekuda kweuchapupu hwavo hwavatipa, chapupu hunoshamisa hwekupora. Haleluya. Haleluya. Chishamiso chinoshamisa zvikuru. Haleluya. Mwari vakaporesa mufudzi vabva kutaura varipo kukuporesa. Zimba rimwe chete iro rakaporesa riripo pauri. Toda kuti unzwisise kuti waakutoporeswa. Vanhu vatotanga kutoporeswa iko zvino. Tofanira kuzonzwa uchapupu hwako. Saka titumire uchapupu hwako paunenge uri kuporeswa. Tumira uchapupu hwako pakero yatakupa iyo. Toda kutoziva kana uri kuporesa. Ndine humwe uchapupu hwandoda kuti munzwe. Uchapupu huchabatsirai kuti mugone kuvimba naMwari. Chimbomirai ipapo mumboona rungano urwu tikozodzoka totaura. Mekonene from Sweden. Uyo anobva kuSweden. Wakanga ari munhu ano utano, asi paakabayiwa nhomba dzeCovid zvinhu zvakabva zvashanduka. Kabayiwa kamwe, kaviri, katatu, ndokutanga kuona zvinhu zvakushanduka muviri make. Ndokuzoenda kuchipatara, ndokuwanikwa kuti wanga ava nebundu muchiropa chake achirwadziwa. Mishonga haina gona kumubatsira. Muviri wake wose wanga wangorwadza, chiita kuti asagona kuita mabasa ezuva nezuva. Wakanga akutsvaka kuti aporeswe. Ndopaakazonzwa pamusoro pevhuserere ReKuporesa ramufudzi Chris. Paakauya mufudzi Chris nobva womunyengeterera. Ndiwo mufudzi Kristu ari kumunyengeterera nokushumira kwaari apo, chimuti afemere mukati. Zvose zvakaipa muviri make zviri kugadziriswa. Mufudzi Kristu nobva vototaura kuti wanga apora. Wakabva asimuka panhovo ndokutanga kumhanya. Ndiye ari kuuruka uyo. Haleluya. Hama dzangu, Mekonene watanga tichiona uyo tinaye pano nhasi. Ngatigamuchire Mekonene
ari kubva kuSweden. Ndiye uyo wakachena chena nokusvinda tsvinda, uyo ari kutomhanya zvake. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, masaparamaya. Haleluya. Wow. Ndimekonene uyo. Haleluya. Makorokoto wakuita semunhu mudoko paanga achirwara wanga achiita somudhara, asi zvino wasimba. Ndiye wataona akavata panhoo, taridza kuti anga achirwara chaizvo. Mushure mokunge ashumirwa, wabva auruka. Regai atiudze kuti zvii zvakaitika. Kwanzi mhero kuti zvii zvanga zviri kuitika. Kwai ndakangonzwa simba panguva iyoyo mufudzi Kristu pavakangoti wapora. Kwai ndakanzwa simba mumuviri mangu, kwai ndokubva ndouruka. Kwai ndakabva ndangouruka. Asi regai wakazvarirwa kuEritrea asi wakugara zvake kuSweden. Asati abayiwa nhomba dzeCovid wanga akasimba achitozvishandirwa. Pakazouya COVID vakabva vamanikidzwa kubayiwa nhomba, nobva wobayiwa nhomba katatu. Vaitonzi ndopainzi kana usina kubayiwa nhomba haungatombofambi. Saka wakabayiwa. Mushure mokunge abayiwa kechitatu, wakangotanga kungorwara, achinzwa mudumbu muchingorwadza, achingonzwa kungorwadziwa pese pese. Nobva waenda kuchipatara. Wakaenda kanodarika kagumi. Achienda kuchipatara, vana chiremba havana kukasira kuwana kuti chii. Vakaita mwedzi 3 vachingotsvaka vachishayiwa. Mushure mazvo vakabva vati une appendix, hameno zvaingoti hazvina kumira zvakanaka mudumbu make. Ndokubva mumbomuvhiya. Vakavhiya kokupedzisira pokutanga vachida kubvisa cheshuga. Kechipiri vakazowana kuti wanga ane nhuta mudumbu make, ronda risingapori mudumbu make. Vana chiremba vakati, zvikanzi kwai tawana kuti une nhuta iwe, uye nhuta iyi yatobata nokuchiropa. Ronda iro rabva kudumbu ratobata nokuchiropa. Kabva afunga kwai ndakabva ndaona so ndatofa. Chiremba akambomukurudzira akati kune mishonga usasha hako. Vanga kutonzwa kuti pake patomuperera. Asi kwanzi ndinofunga kuti zvose zvakatangira munhomba yeCovid. Saka wanga wakufunga anga wakaponeswa ari kuSomalia, ari mupoteri ikoko. Saka paakagamuchira Jesu anorangarira zvaaidzidza paakagamuchira Jesu kudaro. Ndokutsvaka, nokuti mufudzi Kristu ndo vaisiterera. Ndokutsvaka mufudzi Kristu paindaneti, ndokuwana vanhu vari kutoporeswa. Kati vamwe vari kuporeswa. Saka neniwo ndakuzonoporeswawo. Ndokuona kuti wanga sina chikonzero chokuora mwoyo. Ndobva wotsvaka Christ Embassy kuSweden.
ndokubva voiwana ndokubatsirwa kuuya kuvhuserere rekuporesa kuNigeria. Vakauya achidzidziswa, akaita mazuva achidzidziswa pamusoro pokuimba naMwari. Haleluya. Ndokuchizouya musi wakanyengetererwa namufudzi Chris. Kauya pazuva rechipiri. Mufudzi Chris ndokubva vomunyengeterera. Ndiye uyu ari kunyengetererwa atamboona zviya. Paakauya kuvhuserere iri, paakatouya kuvhuserere achisvika wakabva atopora. Kwai ndichingopinda ndakabva ndatopora, marwadzo akabva atongopera ipapo. Marwadzo anga atopera asati atombonyengetererwa, asati atombodini. Kubva paakaporetswa zvinhu zvashanduka. Wanga asagoni kushanda, asaendi kubasa, achigara achingoneta-neta, asingagoni kufamba. Paakaporeswa wakadzokera kubasa, wasimba, haana mushonga yaanoshandisa. Mufudzi Chris, chiremba vakanga vambomuti pose paunodya unofanira kumwa mapiritsi aya, asi igonona haachamwi mapiritsi aya, asi hapana marwadzo, chirwere hapachisina. Vana chiremba vari kuSweden havatonzwisisi kuti chii chakaitika. Katarira vakaona hapachina kana nhuta kana ronda risingapori, zvese hapachisina. Makorokoto ngaitidzwa achitaura kune vanhu vakamutarisa. Kwai Jesu havashanduki zvachose. Zvishamiso zviripo pano, zviri pano. Kana mufudzi Chris chete, mufudzi Chris pavanenge vakunyengeterera, ingovimba naMwari chete. Ukagona kuimba naMwari unopora. Saka chigadzirira, hautokoni kupora. Mwari vakatendeka, vanga vakatendeka kwandiri, vakatendeka kuzvezviru zvavanhu. Kaona vanhu vakawanda vachiporeswa, newewo uchava mumwe wavo. Saka vimba naMwari ugopora. Haleluya. Haleluya. Simba raMwari riri pauri, ingorigamuchira ugopora. Hapana chinogona kukonesa kupora. Vanotenda mufudzi Kristu havana mashoko okugona kunyatsotsanangura. Tenda Mwari noda kwesimba revaMwari rakaiswa mavari, riri kuporesa zviuru zvevanhu pasi rose. Saka anotenda mufudzi Kristu uye vanhu vada. Uye anoti kwanzi pakusvitswa kworuponeso kuvanhu musi wechipiri wazvita, kwanzi neniwo ndirimo mubasa iroro, Sweden yese iripo. Haleluya. Oh, balasidagara monde avo. Wakapora uyo.
Haleluya. Haleluya. Uchiri pano here? Simba raMwari riri kose kose. Vanhu vari kuimba naMwari kose kose. Zuva ranhasi ndio zuva reminana, ndo zuva rako rokuti upenyu hwako huchidzoka, zuva rokuti useke zvekare, ndo zuva rokugadzirwa kwezvinhu zvako. Chinzwa chapupu uhu, zvione uriwe uchipora. Haleluya. Ndine humwe uchapupu zvekare, hama dzangu, garai ipapo mumboona nhoroondo iyi, tigozodzoka tichitaura zvose zvakaitika. Uyu ndokuTunisia wanga nechirwere cheshuga kaita makore anodarika 10 achirwara saizvozvo. Nokuda kwaizvozvo makumbo airwadza, maoko airwadza, chinzwa zvinobaya mumaoko ake, chingovaviwa nezvimwe zvakangowanda-wanda. Wakapiwa mishonga yakawanda achishandisa zuva nezuva. Para kumwa mishonga inotapudza kurwadza, upenyu hwakamuomera chose nokuda kwekurwadziwa kwanga achiitwa. Pedzisira asina chaanga achigona kuzviitira. Mungu akagona kuita masvondo akawanda asingagoni kufamba. Ganda rake rakatombokanganisika. Upenyu hwake hwanga hwashata, hapana changa chiri kushanda. Uye wanga asina tariro yokuporeswa kusvika paakazonzwa pamusoro pevhuserere rokupora. Akabva apinda vhuserere iri, akashumirwa ari panhare. Ndiye uyo ari kushumirwa uyo, kunzi Kristu achirayira kuporeswa kwake. Haleluya. Chimwe chinhu Mwari vakabva vaita chimwe chinhu maari, chirega aitinzwe achitaura uchapupu hwake. Hama dzangu, Yashini uya watachiona ari pano, ngatimugamuchirei iye Yashini wabva kuTunisia. Wow. Haleluya. Ndiye uyo. Haleluya. Wow. Haleluya. Tinofara kuva naYashini Korokoto, ndiye watachiona. Ndiye wataona achishumirwa, achiporeswa. Ganda ranga risina kumira zvakanaka, wanga neshuga nezvimwe zvakawanda. Ndakaitinzwe kuti zvinhu zvese zvabva nekupi, uye kuti wakapora, chii chakaita kuti apore. Ana makore 45 waimbova wechichawa, asi wana makore 10 aponeswa. Wakanga mbonetsvhiringwa nenyaya dzeuroyi paakanga achiri muchawa. Saka wakanga achirwara zviti zvikamborwadza kumakumbo, kumaoko, kumachinyi. Wakapedzisira kungoti kuda ndozvaari, achingopota achingoshandisawo mishonga.
wakanga kumwa mapiritsi 12 zuva rimwe nerimwe mangwanani. Saka dzimwe nguva waigona kuita masvondo 2 asingagoni kufamba. Saka wakanga kungoti zvikauya kumakumbo, zvikauya maoko, zvino iye anoimba. Saka asi wanga achiti kana achirwadziwa saizvizvi zvaakwanisi kunge achiimba nokuridza navamwe. Munguva wanga asingagoni kana kudya, pedzisira angosuruvara. Asi munhu anga ane shungu dzokuti vanhu nemhuri yake zvikuru vaone simba raMwari paari, asi zvino kurwara ukwako akukanganisa zvose izvozvo. Rimwe zuva wanga achiona TV, ndokuona Vhuserere vachishumira paVhuserere ReKuporesa. Kangofunga kuti kuda regai ndimbonoedza izvozvo, nokuti wanga aedza zvimwe zvese. Ngapiwa mishonga yakawandisa. Wanga anzi ane mafuta akawandisa muropa appendicitis nezvimwe zvakawanda wanda. Muviri wese wanga wakungonhuwa. Saka waifanira kugara achigeza. Chingochururuka ropa, mvura yakavata, saka wanga asakwanisi kana kuenda kuna mwana. Rimwe zuva achiona paTV, achiona Vhuserere, akati ndonguva yako. Ndo paakazopinda Vhuserere iri ndokunyengetererwa. Kwai ndonguva yakanakisa yandorangarira muupenyu hwangu. Haana kutogona kuvata. Musi waakanga anzi ari kuno nyengeterwa naVhuserere, wakaporeswa hake, asi mangwana acho wakamuka achitorwara zvisingabviri, achiita sokuti warohwa nenyundo pamatsoka dzake. Asi wakarangarira zvakanga zvataurwa naVhuserere, achimuti zvawanga usingagoni. Saka wakasimuka, taura kuti mukuru wacho ndiye unogara mandiri, taura shoko raMwari. Saka mumashure memazuva 2-3 wakabva zvese zvanga zvirwadza zviya zvakabva zvapera zvikaenda. Iko zvino wakuridza nokuimba navamwe. Vakugara vachisimbisa muviri wavo. Wagona yango kutorwa zvibhakera zvese. Kumeso kwake kwanyatsonaka. Waimboita seaiva namavanga muviri wose.
kureva kuti munhu anogona kutoporeswa iko zvino, saka regai ataure kune munhu anoda kuporeswa. Kwanzi kupora kunogona kuita sekunogozha, asi kuri nyore chose. Chaunofanira kungoita kuvimba naMwari. Jesu vane simba rakawanda, ingovimba navo, wovapa mwoyo wako, vanozokuporesa kubudikidza nomuranda waMwari mufudzi Kristu. Anoda kutenda mufudzi Kristu nokuti wakavadzidzisa kuvimba naMwari. Wakambenga ari mune imwe sangano maanga asingadzidziswi shoko raMwari nomazvo, achinzi kana ukapora kwanzi kana ukarwara ndokuti uzvininipise, ndozvaaidzidziswa kare asati asangana mufudzi Kristu. Asi kubva paakauya kuChrist Embassy, upenyu hwake hwashanduka. Wakanga nemibvunzo yakawanda paairwara kwese kwegumi ramakore, asiko zvino mibvunzo yose yakadavirwa. Saka iko paanoparidzira vanhu anenge achivataridza zvishamiso zviri kuitwa namufudzi Kristu. Vanoda kutenda mufudzi Kristu nokuda kwezvavari kuitira vanhu pasi rose. Haleluya! Wow, tiyashinuya. Wakapora zvinofadza. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Muchiri pano here? Simba raMwari riri kwese kwese iko zvino, kwose kwauri. Uchapupu hwatawanahwo hunoshamisa. Wanga ari kumba kwake achipinda achishandisa midziyo yake, simba raMwari rikasvika kwaari kwaanga ari koko, ndo zvichaitikawo kwauri. Hazvina basa kuti uri kupinda uri kupi, kuda uri muchipatara, kumba, kana kuti musangano. Ino ndo nguva yako. Kana shini akagona kuporeswa, newewo uchapora. Saka ino ndo nguva yako. Rangarira kutitumira uchapupu hwako. Zvishamiso zvacho zvatotanga. Muchiko here? Ndine humwe uchapupu hwamunofanira kunzwa. Uchapupu uhwu hunoshamisa. Kwaigarai ipapo muone rungano urwu tikozodzoka totaura. In May 2021, Chenji from China Wakatanga uyu ari kuChina. Wakangomuka ndokunzwa hachina, angasanzwi chinhu, wangasanzwi vanhu vanotaura. Zvakaitika mugore ra2020. Kupedzisira asagoni kufambidzana navanhu, ungasagoni kuenda kubasa, katanga kunetseka, upenyu hwanga husina zvahunoreva kwaari. Ndo paakadzonzwa pamusoro pevhuserere rokupora, akauya achivimba naMwari. Wakapinda vhuserere iroro. Mufudzi Kristu wakaona mufudzi Kristu achinyengeterera vanhu pasi rose. Ndi mufudzi Kristu apo vachishumira muti wacho, vachirayira mweya yesvina kuti ibve. Haleluya! An
Oh. Panguva iyoyo chinhu chinoshamisa chakabva chaitika. Gara ipapo muone Enji achiuya kuzotitaurira uchapupu hwake. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Chenji tinaye pano wabva kuChina. Ngatigamuchire Chenji. Wow, ndiye ari kumhanya uyo. Kureva kuti watozvinzwa, wanzwa kuti ndiye watodanwa. Haleluya. Ane mureza wekunyika kwake. Hello, Pastor. Haleluya. Haleluya. Chenji ndiye wauya. Wakanga asisanzwi, nzeve dzake dzasisanzwi. Ngaitinzwa achitaura, ari kutaura nechirudzi chake chokuChina achiturikirirwa. Muna kurume wa2021 wakangokaruka asisanzwi nenzeve dzake, anga asina kana chimwe chaainzwa. Kuti chero munhu akataura naye panhare wanga asisagoni kuvanzwa. Saka achingoramba achingoti vanhu vadzokorore kutaura, achifunga kuti kuda ndivo vanga vachidzedzera nhivavo. Vaiti kana achitaura nomunhu vakatarisana, wanga asingatombonzwi zvavaitaura. Waingoona muromo wavo wachifamba-famba, asi wanga asina chaanga achinzwa. Saka waingoramba achingoti mati, mati, mati. Vanga zvisingafadzi chose izvozvo. Izvozvo zvakamukanganisa upenyu, zvimutorera mufaro wake. Nokuti wakanga asagoni kunzwanana nevamwe achitaura navo. Ainetseka nokuti wanga asinganzwi zvaitaura navanhu. Saka zhinji zvanga zvakumutyisa. Asisagoni kugara akafara. Wanga asisagoni kuvata zvakanaka. Achinzwa sokuti upenyu hwake hahuchisipo. Saka wakaita mwedzi mitanhatu akaita saizvozvo.
Ngaitidzwa kuti wakaziva sei pamusoro pevhuserere rekuporesa. Wakaziva nezvevhuserere rekuporesa kupfuuridza nesangano rinonzi Sion riri kuChina. Ndopaakapinda vhuserere iri rekuporesa ari kumba kwake ndokunyengetererwa namufudzi Chris. Kabva mufudzi Chris pavakamunyengeterera chinyengeterera vanga vasinganzwi, wakatanga kutonzwa zvanga zvitaurwa namufudzi Chris, tokutonzwa vaimba, tokunzwa vanga vachinamata. Hallelujah. Saka kubva paakapora zvese paakaporeswa wakatanga kuva nomufaro. Zvanga zvisinga vanhu vakanga vafunga kuti haafariri vanhu, asi aporeswa wanga agona kufambidzana nevanhu. Vanhu vese vakumufarira, vanoda kufarira kutaura naye. Regai ataure nemunhu ari kuChina. Ari kutaura nechirudzi chake chokuChina. 我很想对所有的中国人以及这个世界上所有的灵魂，神愿意医治你。I want to say to all the Chinese people and all over the world, God wants to heal you. 神拯救所有一切相信的灵魂。God heal and save every soul. Mwari vanoporesa vanhu vose uye vanhu Mwari vanokufarira kudarika zvaungafunga. Haleluya. Yatinzwa kuti anoti chii pamusoro kuna mufudzi Chris. Anoda kutenda mufudzi Chris kuti vakaunza nyasha dzaMwari kuvanhu vaMwari pasi rose. Hallelujah. Haleluya. Vadiki vokuChina vari kuona nokunzwisisa shoko raMwari.
God's power and the Hallelujah. Wow. Bara Mwari riri kusvika kwese kwese, riri kusvika kwese nokuChina. Vanhu vachipora kuChina ikoko. Zvinofadza, zvinoshamisa. Hallelujah. Kwai Vhuserere, Mwari vanokufarirai uye China inokufarirai inokudai. Uye China yakamirira kuti Vhuserere vauye. Kanoda kuti Vhuserere vauye kuChina. Thank you so much. Thank you. God bless you. Congratulations. Hallelujah. Makorokoto. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Mufaro womunhu wakapora. Mufaro womunhu akasungunurwa. Zvinoshamisa uye zvinofadza. Hallelujah. Hallelujah. The joy of miracles. Mufaro wavanhu vanenge vapora. Mufaro iwoyo uri pauri ipapo. Shamiso neminana zviri kuitika kwese kwese. Nhasi ndo zuva rako, ino ndo nguva yako yokuti uporewo nyewe. Shamiso chako chiripo, hapana chinogona kukonesa kupora. Mako wapora, poreswa. But I want to be sure you are ready for this testimony. Ndine humwe uchapupu hwandinahwo. Da kuziva kuti magadzirira here kunzwa uchapupu ihwohwu. Chimboonai nyaya iyi tikozodzoka totaura zvakaitika. Uyu une makore 40 ndokurussia. Wanga zvirwere zvanga nazvo zvakasiyana siyana zvanga zvichita kuti asagona kunyatsofamba. In daily activities, asingagoni prescribed kuita medications and zvinhu treatments administered were pakurama kwake. ineffective as her condition Mishonga yose deteriorated yakapiwa with the yanga passing haina days. kubatsira She nokuti had wairamba resigned to the achingorwara. circumstance, not Wakanga seeing any way out until she atozvipira heard kufa. about the Healing Streams live healing Ndokuzonzwa pamusoro services with Pastor pevhuserere Chris. ReKuporesa Albertina naVhuserere. was present in the Uyu Healing Albertina Stream studio akabva for a akauya divine touch from God. akazoshumirwa The man of God, naVhuserere Pastor Chris, ku is Nigeria. before Albertina. Apa He ndiMvhuserere instructed her vari to take a deep kushumira breath. kwaari vachimurayira kuti afemere He placed mukati. his hand on her chest Wow. and commanded the spirit of Kristu akabva infirmity to vadzinga come mweya out of her. wezvirwere kubva mumuviri And make. then he declared her Ndokubva free. muzivisa kuti wanga apora. Hallelujah. Albertina is up on her feet. She is Albertina rejoicing wakabva for her asimuka. healing. This is the Ndokutanga love of kumhanya. God manifested in Ndimwari Albertina's life. Hallelujah. arikutaridza kufarira vanhu. Hallelujah. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Albertina aripo pano nesi, ari kubva kuRussia. Ngatimugamuchire Albertina. Uyo ndiye uyo wauya uyo. Haleluya. Haleluya. Apa wakapfeka zvinomwisa mvura. Oh, haleluya.
Wow, kama zilia saligonde. Mantrakia, Dremolitria, Bactrilitri, Magigronsia. Hallelujah. Wow, hallelujah. Dia Letina huyo arikuita sokuti wa mudoko chaizvo. Спасибо. Ah, ah. С вами здесь помолодеешь. И 20 лет можно скинуть. Arikutaura nechirasha chake achiturikirwa. Ah, Потому что когда я приехала домой, вернулась домой, в первую очередь все замечают, как ты помолодела, и вообще какой-то свет у тебя в глазах. Верующие люди понимают, что это Божий hallelujah. сияешь. Kwai pandakadzokera kumba ndaporeswa, vanhu vanga vangondiona semucheche. Saka ndo chiedza chatanacho ichi. Regai tinzwe zvaari kutaura. Ну, знаете так, вот некоторые люди действительно рождаются под счастливой звездой, а у меня вот лично получилось так, что и мама, Ari и kutaura папа, zvakaitika kwaari. они страдали от высокого давления. Alevtina. В то время лекарств много не было, и, конечно, им было тяжело. Some people are born under so-called lucky star, but this wasn't my case because both of my parents, my mom and my dad, they suffered from high blood pressure, hypertension, and Kwanzi mai vangu nababa vangu vakanga vane zvirwere Я 20 лет страдала. uye havana wakagona kuvarapisa. Переживать Saka akakura achitambura nokuda kwaizvozvo. низкого к высокому, от высокого к низкому, перепады. and I inherited this disease from my parents, and I suffered from this Zvirwere zvaiva pavabereki vake izvozvo kwai ndo zvandakatorawo 40 years. ndokuita makore 40 achirwara When the nezvirwere izvozvo. from very high to very low, or from very low to very high, this was the hardest. Vaiva neBP neshuga. 20 лет тому назад у меня BP признали yacho ichimbokwira ichimbodzika. Все знают, что это очень коварная болезнь, потому что после нее и даже во время переживания этой болезни очень коварные последствия бывают у людей. And 16 years ago, I was diagnosed with Makore diabetes. 16 apfuura wakazowanikwa Very cunning. aine chirwere cheshuga. A lot of side effects. It affects many other organs in a Chirwere ichocho changa chakukanganisa nhengo dzakawanda dzemuviri wake. году, 24-м, 16 я даже число запомнила, 16 февраля я проснулась от дикой боли, невыносимой боли в ногах. And in this year, 2024, I remember the Mugore day, 16th rino February, I woke up in the middle muna of the night, kukadzi excruciating 16 wakamuka achirwadziwa chaizvo mumakumbo ake. Сразу. Но потом я пересилила эту панику, стала ощупывать себя и вдруг поняла, что у меня ноги не мои, холодные, и они не двигаются, не чувствуют моего прикосновения рук. At first, there was panic, but then I started Wakambotanga to nokuvhunduka understood that my legs were ndokubata ndokuona makumbo ake akapora. few. I couldn't Chabata wanga asingatonzwi kuti ari kubatwa makumbo iwayo. they were absolutely numb. Saka anga ane chiveve makumbo acho. Конечно, где-то в течение часа я помогала руками, чтобы спустить ноги на пол. Это была невыносимая боль. And it took me 1 hour to get off the bed that night. Wakaita nhambo yese Hour to achidza kuburuka panhoo yake. У меня Awa yose achidza kuburuka panhoo yake. по мукам, то есть это больница, это врачи, специалисты, узкие специалисты, назначения. Ну,
сложный период, очень сложный период. And from this moment, I started visiting different kubva ipapo wakatanga kupotedza nachiremba tipiwa mishonga yakasiyana siyana. Yanga iri nguva yanga isingamufadzi chose, yaimurwadza. But Не может такого быть. I was sure that I was a God's daughter, and this cannot be with me. Wanga akagutsikana chose kuti wanga ari mwana waMwari, achitoshaya kuti sei wanga achirwara saizvozvo. В Библии, что любящим его и призванным по его соизволению все содействует ко благу. Вот Yeah, так. and we all read in our Bible that for those who love God, everything works for good. And I knew that Wanga achirangarira kuti mubhaibheri rinoti kuvana vaMwari zvinhu zvose zvinoshanda pamwe chete kuti zvivanakire. Наш любимый. Wanga akushaya kuti chii chachari kuitika. Все закончилось очень хорошо. Я уже в 23-м году, у нас пастор Намди, он отсюда, с Нигерии, и очень много рассказывал о потоках исцеления. И в 23-м году уже я видела 2-3 передачи, которые просто зародили мечту в моей душе попасть. Вот такая была мечта, заветная моя мечта, попасть на потоки исцеления. И я на 100% была уверена, что я исцелюсь, что я оставлю здесь эти болезни, покинут меня эти болезни, и я вернусь здоровой. И And вот I am from a Christ Embassy Church in Moscow, and in 2023, our Anopinda sangano reChrist Embassy kuMoscow. Saka akatanga kutaridzwa kusangano ikoko achitaridzwa zvaiitika mavhuserere ekuporesa amfudzi Chris. Ndo paakazorota achiendawo kuvhuserere iroro achinoporeswa. и когда он на очередном собрании сказал, кто готов поехать, я первая подняла руку, сказала, я поеду. And then came one Sunday sermon when Pastor Namdi asked, "Who is going to go to Ligas for the healing streams?" I said, "Me." Vhuserere iri pakazouya svika vachibvunzwa kuti anoda kuenda kuNigeria kuvhuserere ndiani, iye akabva ati ndinoda kuenda. Была зима, а у нас лето в Москве. Ну, здорово. И это вот 3 дня школы исцеления, это настолько незабываемо, настолько горячая такая атмосфера, духовная, накаленная, какие проповеди, и как вы нам проповедовали, вы скакали по сцене, кричали, и мы даже пытались сделать так, как у вас это получается. So we came here in July 2023, and Saka akauya muna chikunguru kwegore rapera, ndombotanga vambodzidziswa pamusoro pekuporeswa noutano hwakanaka, with God's presence, achiona zvishamiso, inspiring teachings. akadzidziswa zvinhu zvinoshamisa, Evangelist Eddie was achivadzidziswa kuimba naMwari. I remember you jumping on the stage, and we were jumping in the hall, and we were so inspired. И вечером, на утро мы должны были уже принимать участие в этом потоке исцеления. На вечером я померила давление, оно зашкаливало уже. То есть это было очень высокое давление вечером. И на утро сахар показывал 17 миллимоль. Конечно, это много. Но мне врач мой, эндокринолог, она сказала, в вашем возрасте, если покажется цифра 9, это нормально. Не надо там пытаться занижать, значит, сахар. Это нормально. И я на утро, значит, перед тем, как ехать сюда на передачу, у меня было 17, показывал. А после того, как помолился за меня муж Божий, я уверена, что Крис муж Божий по сердцу Бога. So before coming
here on the first day of the healing streams. vakanyengeterwa musi wokutanga wacho. I checked my blood pressure. It was very, very high. Asati auya wakatarira BP yake ndokona yanga yakakwira chaizvo. Showed 17. Ndoku 17 for my sugar level. And it was very shuga high. yanga yakakwira zvikuru. Age, it's okay to have 9, not less than 9. So 9 was okay, but I had 17. And when Pastor Chris prayed for me, I believed. Kristu pavakazomunyengeterera wakabva agamuchira kuti zvinhu wanga anapora. Помолился пастор Крис через его сердце в первую очередь, через его руки я увидела, соприкоснулась с чудом. Мы увидели, все видели, кто смотрели эту передачу. Дома болели за меня, тоже смотрели родные. И вот так вот за одно мгновение получила я чудо, исцелилась от давления. И сейчас даже вот, бывают ситуации, когда тоже зашкаливает. Сейчас прям вот стабильное давление 120 на 80. А сахар 7, 8, даже 9 нет. 7, 8. So 100% исцелено. I received my healing through the man of God, Pastor Chris. When he prayed for me, I ndakabva ndaporesa pandakashumirwa navhudzi Kristu ndakaona meso avo hanya dzavo. Haleluya. Kwai zvirwere zvose zvikabva zvabva muviri mangu. Ndiye uyo ari kushumirwa uyo achinamatirwa navhudzi Kristu. Paakanotarisa BP yanga yanaka. Iko zvino BP yake yanaka. Hallelujah. Хочется говорить людям, что есть чудо, которое на твоих глазах происходит. И хочу как можно больше людей приглашать сюда, для того, чтобы они тоже получили исцеление, тоже избавились от болезней и славили Бога. Kakwai ndakufamba ndichingoudza vanhu pamusoro pokuporesa kwangu, uye akushuva kuti agone kuunza vanhu vakawanda kuti vazoporeswawo. Ngaitidzi vachitaura kuvanhu vari kuRussia nemutauro wake. Akuda kutaura kuvanhu vekuRussia achitaura navo nomutauro wake, ivo vaya vanoda kuporeswa. Что вопрос очень легкий и ответ такой же простой. Надо продолжать верить в чудеса. Надо верить в чудеса, потому что чудеса происходят на твоих глазах. У нас в России очень много больных людей. Очень много. И иногда стоишь в очереди в поликлинике, в больнице. Мне жалко всех этих людей. Мне хочется прям покричать даже в коридоре. Люди, перестаньте тратить бешеные, сумасшедшие деньги, особенно в частных клиниках. Перестаньте тратить эти деньги, вы лучше сохраните на дорогу, на содержание здесь и приезжайте сюда в Лагос. Есть выход, есть выход. Надежда очень высокая, что здесь ты исцелишься 100%. And my advice is very simple. You need just to believe. You need. Kanoudza vanhu kuRussia kuti vanofana kungovimba naMwari. Anoudza kuti vanhu kuRussia vakawanda vanorwara. Vanoona vanhu vakawanda vaona vachirwara. Saka unoda kuvayambira kuti ngavachirega kuramba vachingopedza mari vachishatenga mishonga. Tengetai mari dzenyu yekuLagos mugonyatsopora zvakanaka, nokuti kuno mumwe nomumwe anogona kuwana munana wake. Ngaitidzo zvanoda kutaura kuna mufudzi Chris. Я думаю, что призыв Отца Небесного дарить людям здоровье, жизнь, восстанавливать людей. Слышали очень многие пастора, очень многие мужья Божии. Но ответил первым пастор Крис Ояхаями. Он ответил на этот призыв, создал команду. И так вот здорово. Это так, я думаю,
такое божественно дарить людям здоровье. Что может быть дороже здоровья, полноценной жизни, жизни в изобилии? Здесь можно это получить. Потому что кроме исцеления мы получаем еще что-то большее. Мы получаем помазание на служение Господу. Мы начинаем любить людей всех, так же, как любит Он. So I think that many people, many anofunga ministers kuti vashumiri nevanhu vakawanda heard from God this call to go and heal the people. vanogona kunge vakanzwawo kuti Mwari vachivatuma kunovaporesa vanhu, asi imi mufudzi Kristu ndimi makabvuma basa iri. Saka kwanzido kutendai nokuda kwezvamunoita zvose. Vanhu vose vanopinda mabvisira aya havangoporeswi chete, asi upenyu hwavo hunogadzirwa. Vanobva vawana simba rokugona kufarirawo vamwe nokuva nehanya. Saka kwanzido kutendai mufudzi Kristu. Haleluya. Haleluya. How do you say glory in Russian? Как сказать слава по-русски? Слава Богу, слава Господу нашему Иисусу. Слава, слава. Slava, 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 slava. Slava, slava, slava Bogu. Slava Bogu. Oh, hallelujah. Thank you. Спасибо. Hallelujah. Wow. Minana inofadza, minana inoshamisa, minana inonakidza. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Where you are, this is a very crucial moment. Pakose kwauri ino inguva yakakosha, ndo nguva yako. Simba raMwari Right where you are. riripo pauri ipapo. I congratulate you. Ndinokukurokotedza. Now, Iko zvino ndine a testimony. uchapupu I want you to listen. hwandinoda kuti munzwe. You must hear. Uchapupu hwamunofanira kunzwa. I share this testimony. Asi ndisati ndakupai uchapupu uhwu, ndoda kuti ngigutsikane kuti manyatsogadzirira kuhunzwa. Testimony. Magadzirira here kunzwa uchapupu uhwu? No, I gotta hear you. Are you ready for this testimony? Magadzirira here kunzwa uchapupu uhwu? Ndoda kunzwai. Magadzirira here kunzwa uchapupu uhwu? Haleluya. Ini ndiri mupenyu. Ini ndiri mupenyu. Haleluya. I'm alive. I'm alive. Ndiri mupenyu, ndiri mupenyu, ndiri mupenyu. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, you know, God's power is real simba raMwari ririko pachokwadi, in our day. uye riri kushanda munguva yedu ino. Things are happening in our Zvinhu zviri kuitika munyika yedu, the miracle zvichiitiswa kudaro nesimba raMwari in the lives of ramuponesi Jesu rinoita blind receiving sight, minana, mapofu ari kuona, the lame walk, matsi ari kunzwa, being raised back. vakafa vachimuka, zvirema zvichifamba. Ladies and gentlemen, let's welcome Hama dzangu, regai tigamuchire stage to tell this iko zvino Bhafa ave azotaura nesu. Alpha model. Bhafa Modern ari pano, regai timugamuchire. Ngatigamuchire Bhafa Bhafa Modern is in the Modern house. aripo pano. Alpha model is in the house. Bhafa Modern ari kuuya. Hallelujah. Hallelujah. Oh, masepete kimarandigari masleya. Kasha mandigoya. Dilero maragira grata distrama li bronchi da kia deco malis traki maishiga. Glory to God. Hallelujah. You know, we have seen Takaona zvishamiso miracles, zvakawanda the healing ministry of our man of God zvichiitika pamavhuserere has been transformed all over
ekuporesa mfudzi Krisi, upenyu hwavanhu huchishandurwa pasi rose. Takaona simba raMwari richionekwa, vanhu vachitoporeswa nemabhuku edu eHealing School. Takaona vakafa vachimutswa. Takaropafadzwa zvikuru. Takagona kuona uchapu hwakawanda, kunzwa uchapu hwakawanda chose. Vanhu vakawanda vakamutswa kwakafa, vakamutswa. Zvino nhasi, iko zvino, ndine nyaya munoda kuti munzwe. Bhafa, ngaitinzwe achitaura rungano rwake. Uyu ndiBhafa, anobva kuNigeria, kuBayelsa. Gore rapera, munhu make maimunetsa muchimutambudza. Haana kugona kutobuda mumba make nokuda kwemudumbu iwoyo. Wanga achingobidirika ari pasi, vana vakavata. Mwanasikana wake achingonetseka kuti chii chiri kunetsa vana vadoko, saka wanga asingagoni kuvatsanangurira. Chinetseka kudaro nomudumbu make, achingodzvanya mudumbu make, mudumbu richida kufutunuka, asi achingotsikirira kusvikira kwaedza. Mangwanani acho munun'una wavo mufudzi wakauya akavatora ndokuenda navo kuno munhu waifunga kuti anogona kumutova-tova. Pavakaenda wakanopiwa mushonga, wakaiswa nemhiripiri inobva omwa. Zvikaramba uchingomwa mhiripiri iyoyo, asi mudumbu wakaramba uchingomunetsa kubva gore rapera kusvikira gore rino. Asi waiti kana mukarwadza zvakanyanya waingomwa zviya ombonyarara. Asi mugore rino muna 10 ndo paakaona zvauya noukasha. Abva ataura nemunun'una wake parunare, akati mwangu hamusi kuita, handichagoni kana kufamba. Zvikanzi wamwa here mishonga? Ndokubva kuti aiwa mishonga ndamwa neyose nechivanhu ndiri kumwa. Anga ari manheru pakati pousiku, nguva yejongwe romurira kamwe. Ndokuuya akati handikwanisi kuuya chirega ndikonamata, ndokumunyengeterera panhare ipapo. Kurwadziwa kusvikira kwaidza. Munun'una wakazouya akati zvanyanyisa, kana kufamba hachagoni, kana kutaura kwakunetsa. Ndokubvawo kuti hande chirega titsvake mota tiende kuchipatara. Haana kugona kufamba chinhapbo chidoko-doko. Ndokubvawo autokoniwa kufamba nokugara. Ndokubva mota youya. Ndokubvawo mudzorera kune uya wakambomutova-tova. Uya wakatova-tova achiita izvo, achiita zvese, asi hapana chakashanda. Ari papo wanga akutoda kutofa, kutowira pasi. Ndokubva ipapo ndokuenda kuchipatara. Vachienda kuya, vakanoongorora. Zvikanzi ura hwakamonana, zvikanzi ngomwai mushonga iwoyo. Achinda kwose, asi vatarira, vamwe ndokunotarira zvikanzi
hakuna kumonana asi hwavharika. Panguva iyoyo dumbu ranga rirakufuta asi agoni kuenda kuchimbuzi kana kurasa mvura. Zvava zvakumukanganisa. Achipinda muchipatara wanga ari kutongochema somucheche, achingochema kuti ndarwadziwa kani. Vamwe vanhu ndo vakazongomutakura ndokumuendesa, ndongoenda ndokumugadzika mungoro yavakaremara ndokuvaendesa. Ari momo muchipatara vakapinza zvimwe zvinhu ndokupinza ndokupisa zvinhu panhengo dzake achibudisa tsvina yose, mvura netsvina. Akaita mazuva 3 ari ipapo asi zvingorwedzera. Mumwe chiremba akati ngaavhiiwe. Vanga vari kumhanya-mhanya vatsvaka kuti vamuponese. Vakamuendesa kunovhiiwa ndokunoita zvavakaita. Asi abuda ipapo akatanga kunzwa chipera simba ndokuudza vanhu zvikanzi handiri kupera simba, asi pasina nguva wanga asingatozivi kuti aripo. Ndokubva akuona achibuda muviri make. Akuzviona akufamba mumhepo abuda muviri make kusvikira azosvika pamwe panga pasina vanhu, achiona chiedza kwese kwese. Ndokubva orangarira kuti waponeswa. Ndobva otaura akati ndaponeswa. Ndokubva ovhura meso ake. Vakamuona vanoti ndakangozoka ndauya ndokuona vanhu vakamuunganira vakamubata. Saka vanhu vanga vakungota bara mhanya vachinetseka. Kwaini ndichingoti tiregedzei. Saka ngaitimbonzwa kuna amai ava. Kwanzi shoko raMwari harigoni kukanganiswa nechimwe chinhu. Paanga achiendeswa kunovhiiwa wakanga atoudzwa kunzi unogona kurarama unogona kufa. Saka vakaenda vakanomunyengeterera iye aenda kunovhiiwa kudaro, vachinyengeta kudaro, vachimunyengeterera. Ndokudzokera kuchipatara kuda kunoona kuti chii chachiri kuitika. Saka pavakasvika vakamwana atofa. Vanhu vese vachitsvaka kuti vomumutsa sei. Vanhu vanga vari panze vachichema. Wakaenda akabata bhuku iri reHealing School. Ndakaenda nebhuku iri reHealing Streams. Ndokunomutarisa. Vakati Satani, haugoni kutora munhu uyu, hauna chako mupenyu uhu. Ndokubva oisa bhuku iri, gwaro iri paari, ndokutaura nendimi achinamata kudaro. Vakatanga kuona maoko avo namakumbo avo kutanga kushanda. Pakarepo akabva danidzira akati ndiri mupenyu, ndapona. Nobva vanhu vomubata, vana chiremba nana mukoti vakati wadzoka, wamuka.
kubva ipapo nobva vomuendesa kuno kwairara vamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mupenyu. Oh, haleluya. Oh, malabayakaya. Rino izuva resimba. Uyu wakafa, iko zvino wamuka, wakamuka kuvakafa, ava mupenyu zvino. Haleluya. Makorokoto Bhafa, zvino zvawakamuka kuvakafa zvinoreveko kwauri izvozvo? Kwai zvinoreva kuti Mwari vane simba uye vose unovagamuchira anoponeswa chete. Nakwanzira Bhafa ndinofamba ndichiudza vanhu pamusoro peuchapupu ihwohwo. Haleluya. Wow. Panguva dzakasiyana siyana takasona simba raMwari richishanda nenzira dzakasiyana siyana, richishanda kuburikidza nemagwaro ediwa eHealing School. Uno Bhafa wakamutswa nekuroro. Takasona vana vakuru vose vachiporeswa, simba raMwari richishanda munguva yedu munyika dzakasiyana siyana dzepasi rino. Tinorumbidza Mwari. Saka kwose kwauri minana iri kutoitika izvozvo, simba iroro rakamutsa Bhafa kuvakafa riri kushanda kwauri, riri kushanda mauri, riri kushanda mumapfupa ako, riri kushanda munyama yako. Titumire uchapupu hwako pakero dzauri kuona idzi, wotitumira kana. Haleluya. Toda kuti tinzwe zvakaitikawo kwauri. Regai tinzwe kuti anoti chii kuna mufudzi Chris. Ada kutenda mufudzi Chris. Vanoshuva kuti Mwari vabetsere kusvitsa magwaro iwaya pasi rose, aporese vanhu vose vanenge vagamuchira simba raMwari. Haleluya, haleluya. Wow. Haleluya, haleluya. Wow. Oh, masata kamalantraka mozelia. Breki delistra magigose malistraka brogane. Oh, haleluya. Haleluya. Wow. Glory to Mune God. mufaro. Mwari ngavakudzwe. Jesu vapenyu. Jesu havashanduki. Zvavaiva kare ndo zvavari nhasi nokusingaperi. Uye ini ndiri mupenyu. Ndiri mupenyu, ndiri mupenyu. Ndine humwe uchapupu kumwe chete hwandoda kuti ndikuudzei. Uchapupu hwokupedzisira, magadzirira here. Haleluya. Izuva rinoshamisa. Toda kuti muone nyaya iyi tikodzoka totaura zvakaitika zvacho. One morning in 2021, Mugore Ruth 2021 from South Africa mamangwanani, woke up and suddenly uyu ari felt kuSouth a Africa sharp pain on both wakangomuka sides of her ndokunzwa abdomen. The pain became so severe and kakubaiwa padumbu unrelenting. rake. Before long, she started Asina losing nguva, blood and wakatanga also she could no longer kubuda control ropa. her bowels. She was taken to the asagoni hospital, kuzvibata and angoita after several tests tsvina. were conducted, she was Wakaendeswa kuchipatara diagnosed with severe ndokunoongororwa anemia, ndokuonekwa kuti fecal incontinence, wanga and irritable ropa bowel rake ranga syndrome. risina kumira Her condition zvakanaka. deteriorated to the point Akaramba where she could no achingorwara longer walk, kusvikira and she asisagoni had to use a kufamba. wheelchair for Akufanira mobility. kushandisa ngoro And yakaremara also, she kuti had to afambe. use diapers as she could no Achifanira longer control her stool. kusungwa, All forms of kupfekedzwa treatments somucheche and kuti medications were nokuti wangasagoni administered, but kuenda to no avail. kunorasa tsvina. And she became hopeless to the point that she wished for her Wakapedzisira death.
From that day in akutoshuva kuti deno 2021 till afa 2024, hake Ruth had become a kubva resident at the hospital because na2021 of a kusvikira debilitating 2024 condition. wanga angogara And then muchipatara she heard about the ndokuzonzwa July edition pamusoro of the pe Healing Streams live healing services with Pastor Vhuserere Chris. ReKuporesa rakaitirwa With muna faith in her heart, she kuchikunguru registered gwerigwere and rino ndokubva participated in the unyoresa program. ndokubva upinda During the Vhuserere program, the irori man of arikoko God, Pastor kuchipatara Chris, ministered healing to pavhuserere the iri global mfudzi Kristu audience. vakashumira kuvanhu pasi rose ndivo mfudzi Kristu apa vachishumira kuvanhu vachinyengeterera vanhu vachirayira kuti vapore varayira kuti vapore vaporeswe zvirwere zvavo zvose And in vasungunurwe that instant, ipapo something pane chimwe remarkable chinhu chakabva happened to Ruth. chaitika Keep kwaari watching as she comes up to tell the rest of teererai her riveting munzwe story. ari kuuya Hallelujah. kuzotaura nyaya yake inoshamisa. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, Ruth ari pano, iye watanga tichiona. can we make welcome Ngatigamuchirei Ruth Chakawa South Africa? ari kubva kuSouth Africa. Haleluya, haleluya. Haleluya, kasamarakaya. Oh, ndiye wangasagona kufamba, ndiye wakanga kurwara zvine mbiri. Uyo wakumhanya. Haleluya. Wow. Haleluya. NdiRuth uyu. Makorokoto. Ndiri kuedza kuda kuona kuti ndiye Ruth watanga tichiona here akagara pangoro yawakaremara uya. What a transformation. Washanduka zvinoshamisa. Regai achitiudza zvakaitika kwaari. Hanzi ndinotenda mfudzi Chris. Wakatanga kurwara mugore 1999. Wakanzwa kakuchaimona-mona mudumbu make. Zvakangokasira kuitika. Ndokubva wodonhera pasi. Ndokunzwa kuti wanga ari kupera simba. Wanga pasi kwezvinhambo 10 kana 15. Ndokuzopa akazosimuka ndokunzwa asisina simba. Mushure menguva yakati kuti mudumbu make manga makungo wanga akugara achigweta manyoka nguva yose. Ndokuenda kuchipatara ndokupiwa mishonga yokuita kuti asaita manyoka, asi hazvina kubatsira. Wanga asagoni, wanga kupedzera kutongozviitira tsvina mubhurugwa angozviitira tsvina. Manheru wanga asagoni kuvata nokuda kwemarwadzo. Panhambo imwe neimwe waifanira kutomhanya achienda kunoita manyoka. Saka nguva zhinji wanga zokutoti waiti panomuka ipapo anenge atononokerwa akutozozviitira, otozosvika kuchimbuzi atozvizadza, ofana kutonogeza. Mai vake vakamuendesa kuchipatara. Pakaenda kuchipatara vakanoongorora. Nachiremba vakati ari kurasikirwa neropa rakawanda, ndokubva voramba vachiongorora. Asi chakanyanya kushambisa ndechokuti pavakatarira ropa rake, pavakaongorora ropa rake, vakamuti ugozodzoka. Pavakazodzokera, saka waiti adzokera onzi ropa rako rakagwamba tisati tariongorora, rigatitore rimwe.
we have to carry more tests to see why she is losing blood. ndo vakaramba vachingotsvaka kuongorora, asi haana kugona kuziva kuti sei ropa rake ranga richingopera. Asi apa wanga ringopera muviri achipera simba. Gore ra2017 vane mutsangano wavakaita kusangano rake, mufudzi wake nobva vomuendesa kuchipatara. Pavakasvika kuchipatara kuya, vakanosvika vakanomuti achitorarako, ndokutanga kumuongorora zvekare, chimuudza zvikanzi ropa rako harina kumira zvakanaka iwe. Ropa rako harichina kumira zvakanaka, rashata. Vakatoti tichatokuendesi kumba, takufanira kutoti utogara pano. Apa wanga aringoita manyoka, ndobva wopuwa mushonga, ndobva wopa mushonga wokuti asaramba achiita manyoka uye kuti asarwadziwa, asi mishonga yese haina kubatsira. Vanga vangoramba vachingomupa mishonga imwe cheteyo, asi zvisina zvazvaibatsira. Kaenda kune chimwe chipatara zvekare, vaya ndokunoongororavo. Chiremba akati hatigoni kukupa mishonga nokuti ropa wasana neshopa ropa, kaunda kuwedzerwa ropa. Ndokutanga kuwedzerwa ropa. Shure mazvo wakabva ati hazvaita. Asi adzokera kumba kudaro wanga asagoni kushanda. Saka wainzwa mapfupa ake achirwadza, ane dzungu. Paakadzokera kuchipatara kuya, wakanosvika akapiwazve imwe mishonga, achingorarama nemishonga saizvozvo. 2021 wanga ari kumba ndokuedza kuda kusimuka. Zvakazvai kubva 2021 wanga asagoni kuenda kubasa, wanga asagoni kuita kana chimwe chinhu. Waiti kana akada kuenda kubasa waitorwara, ofanira kuzongogara kumba, saka waingozopedza nguva zhinji ari kumba. Pazuva iri wakaidza kuti asimuke, anga asiri kuenda kubasa musi iwoyo. Ndobva kuti rega ndimbozorora. Paakazoedza kusimuka, wakanzwa achibayiwa mativi ese ake achiita mabayo. Wakaidza kuti ndokunzwa pachiita sabayiwa zvinorwadza chaizvo. Zvino wanga apiwa mishonga yese, wakabva ananavira kuti atore mishonga iya. Ndokutora mapirisi maviri okunyaradza marwadzo, hazvina kushanda. Ndokutora mamwe maviri ndokumwa, asi wanga achingorwadziwa. Chachiri china muchishanu zvanyanyisa. Ndokudana imwe hama yake, murume wemunina wake, ndokumudana. Padumbu pake achinzwa pachingorwadza, pamanyoka achiita, achinzwa soti pane chimwe chinhu changa chimusunda, achinzwa kuti unoda kuenda kuchimbuzi, asi wanga asingakwanisi kusimuka kuenda kuchimbuzi. Saka wakaita zvokukambaira achizvuva nedumbu. Saka paakazodana hama yake nobva iwo ndobva kukumbira kuti aendeswe kuchipatara. Anga ari pakati pousiku. Uya ndobva kuti unogona kumbomira here tizoenda mangwana, zvakuri pakati pousiku. Ndokubva ungoshingirira. Wakamwa mapirisi ekunyaradza marwadzo ese kusvika apera.
wakazoendeswa kuchipatara 2017 up to now, I went to different hospitals. I went to Wentworth. apa wanga zvipatara zvakaenda zvacho zvakawandisa All these hospitals zvipatara zvose izvozvi zvaingoita zvazvaita me under blood transfusion. chimuwedzera ropa nokudiya So they wanted to see what chiongorora tsvina yake asi they took the stool. They said we can't see anything. hapana vese havana kugona kuona zvanga zviri kuitika So this year, mugore rino get up again. It was on the 8th of April. muna kubvumbi wegore rino wakaedza kuti asimuke ndokunzwa zvekubayiwa mativi ake sezvaakanga ambonzwa mugore ra2021 That time, I pushed myself again. I couldn't. This time it was so severe. asi zvegore rino zvava zvanyanyisa I would want to breathe. waiti achida kunofema kudai aingwa marwadzo ega ega akada kutaura So I kwairwadza Wednesday, Thursday, Friday, that's when I ndokuita chitatu china chishanu ndokuzodana shamwari yake was not good with me here. akati To the hospital. zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka chiuya undiendese kuchipatara So now ndo I pakazorwa had nezvevhuserere rokuporesa they all ari muchipatara imomo but vakamuongorora zvekare asi havana chavanga vari kuwana I'm losing blood, shaya kuti sei ari kupera ropa all this medication. vachingomupa mishonga Later, there's a senior doctor that came because pakazo like 1 month, 3 weeks in the hospital. They had to do pakazouya mumwe chiremba mukuru after the other. So now, when this doctor came, chiremba uyu paakauya he started conversing with me, and wakatanga kutaura naye achibvunza mibvunzo when he looked at the file, ndo paakatarira akati you are giving this lady wrong medication. ndokuona kuti vanga ari kumupa mishonga isiyo Change her medication. ndobva vomupa mwe mishonga So the time he was talking to me, that's when I achitaura naye ndo paakabvunza kuti nai chiremba pane zvamaona here zvamuri kuona here nokuti ndiri kungorwadziwa getting the medication, ndichingoramba chingopiwa mishonga imwe cheteyo yemanyoka anemia, and all that nekugadzira ropa repeating like that. asi ndiri kungorwadziwa saizvozvo Said, we have to carry out the test again. That's when ndo pavakazoti what you have is called irritable bowel syndrome. ndo pavakazoti What you have matumbu ako iwewe haadi kunge ane zvinhu mukati to ultrasound, CT scan. ndokumuenda kuti vanoongorora nezvimwe zvose So now, when I asked it, is there any cure? They said ndo there's pavakazobvunza kuti pane chinorapa here zvikanzi apa hazvigoni kurapa me. They mumwe chire to other physicians. So he carried another test again. That's when he told me that mumwe chiremba ndeye wakazoti une uturu hwawakadya waifanira kutofa musi wawakadya uturu ihwohwo result are showing that this is now beyond repair. asi zvino hapachina zvichagona kuitiwa kwauri Can't control your stool is because your whole alimentary canal is damaged. kanzi matumbu ako ese akadyika haana kumira zvakanaka So I could not take it, Pastor. Honestly speaking, I had to Waka- sit down at that moment. kwanzi handina kugona kuzvigamuchira No cure. He said yes. I'm sure it was at this point Yes. you heard about the healing. Yes. I want to hear that part. How you got your healing. Okay. So, fast forward, I got discharged. So they told me that there is no cure for this, and so we have to take you home. So we'll call you after. saka wakatozongobudiswa muchipatara ndokuenda kumba We have found after the CT scan that you have fat containing lesion in liver, likely lipoma, menistic ovary right side. They said irritable bowel syndrome, fecal incontinence. So it was too heavy for me that time. So I asked them to discharge me. So
So they were refusing. Kukoniwa kutaura nekurangarira zvanga zviri kuitika kwaari. They were refusing to discharge me. So it happened that this plastic surgeon came. He ran another test. So he said, it's like we are not seeing anything wrong with you. So at that time, when I was in the bed, like I said, I was wearing diaper. I was with the diapers. I could not walk up in the bed. So I was like, God, what is there to live for? Because it's like now they are telling me there's no solution. Saka wanga apererwa chose, zvipatara zvisiri kubatsira. So medically it means they have failed me. Saka vezvipatara vanga vatokoniwa. Ndokunge vati chiregai chindibudisai hangu. Saka akazoenda kumba. Aenda kumba. Ari muchipatara wakatanga kunzwa mufudzi Chris vachitaura kuti taurai nendimi, mukataura nendimi uchaona zviri mweya. Mufudzi Chris vachiti ukaita zvandiri kutaura izvi kana mwedzi 3 uchizviita uchashanduka zvachose. Saka wakatora mashoko iwayo. Saka paakabuniswa akumba kwake, mashoko iwayo aramba achingotaura achingodzoka musoro make, mweya make. Ndokutanga kuteerera dzidzo dzamufudzi Chris, achiona mavhuserere ekuporesa akanga amboitwa. Achinzwa mufudzi Chris achiti uringopotedza zvipatara nokuti hausiri kushandisa muromo wako zvakanaka. Uringoenda kuchipatara inyaya yekuti hausi kushandisa muromo wako nomazvo. Ndokubva otanga kutaura shoko raMwari. Haana kuvata. Ndobva otanga kushandisa shoko raMwari. Muna 10 ndopa mufudzi Chris ndobva votaura kuti kune vhuserere ReKuporesa muna Chikunguru. Akabva azvinyoresa achitarisira kuporeswa. Panguva iyoyo wanga achingoteerera mharidzo. Simba rake rokuvimba naMwari richikwira. Ndokubva opinda zvidzidzo zvacho. Zuva revhuserero rakazosvika. Wakanga ari kutotarisira kupora. Kati handipedzi gore rino ndichirwara sezvizvi. Zvakatoitwa naSatani zvakatokwana. Ndokuzvipira kuti wanga ari kuzoporeswa. Akati handicharwari zvekare. Saka akapinda vhuserere iri. Mufudzi Chris pavakauya, mufudzi Chris vakavhura magwaro muna Ruka. Chitaura vakati Jesu pavakanga vachidzidzisa simba rokuporesa ranga riripo. Ndakabata shoko iroro. Vakabva vasimuka. Saka ndobva votaura vakati ndichidzidzisa kudai iwe uri kutoporeswa. Saka kwanzi ndakabata
shoko iri ndikati mudzi Kristu vachidzidzisa saizvozvi ndiri kutoporeswa, mudzi Kristu vachishumira kudai ndiri kutopora. Pazuva rokupedzisira mudzi Kristu akanyengeterera munhu wose. Wanga ajaira kwaenda ndajaira kungomuka kwai ndichienda kuchimbuzi, asi musi uyu kwanzi handina kumuka, ndakatozomutswa kwaidza kawakangomuka, kwai ndakangomuka ndokunzwa handina zviri kurwadza pandiri, mativi angu aya haasi kurwadza. Ndomva kuti handina kuenda kuchimbuzi sei, ndokungofunga kuti kuda kurota. Mangwana acho wanei ndizvozvo, svondo rimwe chete, masvondo maviri, matatu. Haleluya! Shalima kota zilere yakata monde. Ndokuzoona kuti ndokuona kuti wanga akufarira kudya uye wanga akudya, ndokuona kuti wanga akutofuta. Ndokutanga kuita zvinhu chiona haacharwadzi manyoka aya papasisina. Kubva paporeswa kwanzi manyoka hapachisina, kusaenda kuchimbuzi papasina, haachazviitiri tsvina. Wakazodzokera kuchipatara ndokuwana kuti ndokutarira ndokuwana chiropa changa chanaka. Nzi hapana. Ndokuona hapachina kana dambudziko. Ndachidzokera kumba saka wapora. Haleluya! Haleluya! Wapora, wakapora. Haleluya! Ngatidzoti anoti chii kuna mfudzi Kristu? Anotenda mfudzi Kristu chose kaita kuti agone kuona zuva ranhasi. Haleluya! Ruth chakawa wakapora. Mwari vakuropafadze. Oh, haleluya! Kaleba zora kateloria grand stelistraka. Haleluya! Mantrokia bigarati iliastraka brojeta masote makira dozia kensente mekora. Glory to God. Haleluya! Ino ndo yava nguva yako. Wawanzwa uchapupu kubva kuvanhu vakasiyana siyana, zvishamiso, vanhu vachiporeswa. Ino yava nguva yako yokuti uchiporeswawo. Nguva yako ndiyo nguva yako ino yokuti uchiporeswa. In this place, the blind eyes see, the deaf hear, and the lame walk. It doesn't matter how long you believe, with the pain that has held you bound. The smile speaks to you. His light will shine. Everything you've lost
apostles Peter and John went to the temple to pray. Met a man lame from birth at the gate called Beautiful. He looked at him expecting alms, but Peter gave him so much more. He made him rise and walk in the name of the Lord, the very same God who made that possible. Lives in our heart and our word. God is still doing good. He's still doing good through His glorious church. As His outstretched arms, He is transforming lives, extricating them from sin. The most powerful force. Oh, my God is doing good. He's still doing good through His glorious church. As His outstretched arms, He is transforming lives, extricating them from sin. The most powerful force. The Bible shows how God formed the world by His true and living word. He lit up space, filling it with His goodness. That very word we bring to you will light up your life, bringing you peace and joy so you can smile again. The very same God who made that possible lives in our hearts and our world. You behold, God is still doing good. Yes, He's still doing good through His glorious church. As His outstretched arms, our God transforming lives, extricating them from sin. The most powerful force. Oh yes, our God is doing good. Yes, He's still doing good through His glorious church. And His outstretched arms. Yes, He is transforming lives, extricating them from sin. The most powerful force. Immortal, invincible, God you are. Great King of all. Son of the blessed, the true light, your wisdom and splendors revealed. In all you made, holy God, you're enthroned in majesty. Your celestial artistry can never be outdone. A spectacle beyond words, lofty one, holy and sublime. Yeah. You're holy, Lord God Almighty.
Son of the blessed, the true light, your wisdom and splendors reveal. In all you made, holy God, you're enthroned in majesty. Your celestial artistry can never be outdone. A spectacle beyond words, lofty one. Most High, Almighty God, far glorious than words could search out. Your grace, Lord, so ruler of the universe, the earth will launch at the sight of you, soon coming King with power. Every knee shall bow before you, Lord. Immortal God, indeed, you're the most high, Almighty God. Ah, glorious than words could search out. Your grace, Lord, so ruler of the universe, the earth will launch at the sight of you, soon coming King with power. Every knee shall bow. Immortal God, invincible, you're the most high, Almighty God, you are. The living word who walked the garden, yet the clouds are the dust of your feet. Lord, by your word, the earth revolves, and the seasons were designed. Author of our blessed hope, lofty one, master of all. The future is history with you. You inherit it. You're the most high, Almighty God. Ah, glorious than words could search out. Your grace, Lord. You're the sole ruler of the universe. The earth will launch at the sight of you. You're the soon coming King with power. Every knee shall bow before you, Lord. Immortal God, the herd of the triumphant church, unmarred by time and men's assault, with the name surpassing all titles and claims. The herd of the triumphant church, unmarred by time and men's assault, with the name surpassing all titles and claims. Most high, glorious than words could search out. Your grace, Lord, you're the sole ruler of the universe, Lord. The earth will launch at the sight of you, soon coming King with power. Every
survival kingdom and your power. Powers, great and mighty God, you are God forever. Lord, you are the greatest. Your wisdom fathomless, knowledge exhaustless. Great God, you are. Building I can't compare. Lord, your power is limitless. The King of the nations, you are. Oh, Lord, you are the greatest. Your wisdom fathomless, your knowledge exhaustless. Great God, you are. You're building that can't compare. Lord, your power is limitless. The King of the nations, you are. Oh, the King of the nations. Oh, your knowledge exhaustless. You are God forever. Oh, the glorified Christ. Yes, you are. Embodiments of God's will. The righteous God of mercy. You are the awesome God of justice. And your truth incontestable.